Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekutasa nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, hanzi after 44 years tawana kuzvitonga kuzere Zanu PF ichivaka nyika brick by brick. Asi tichiri nezvikoro zvakadai so. Ndozvandauya nazvo panapa kuti ndikuratidzei zvikoro zvatinazvo muZimbabwe zvamanje manje, ende vanhu vari kungoramba vachisimbisa kuti hanzi nyika inotongwa nevene vayo. Handizivi hangu kuti ndo matongerwo acho here ayo, ende vamwe tikauya tichitaura kuti Zanu PF iri kukundikana, iri kutadza pakati nepakati. Vanhu vanofunga kuti tinovenga Zanu PF, but nyaya iripo inyaya yeramangwana redu, iri ramangwana revana vedu, ramangwana revazukuru vedu. Haisombori nyaya yegodo kana kuti yekuvengana kana kuita sei, ndo pangori nenyaya handitika. Saka ndine mapictures echikoro andoda kuti ndikuratidzei kuti muna 2024 zvikoro zvakadai so zvichiri kuwanika munyika yeZimbabwe. Tapedza kubata nyaya yechikoro iyoyo, tobva tataura imwe nyaya futi yevanhu vari kudzingwa kumasvingo, vari kudzingwa kumasvingo kumbunyikidzwa kwekodzero dzevanhu. Mahwani chaiwo mahwani pakashata chaipo, ende panapa munozva tirongoya nadzo sezvadziri, tokuratidzai zvakwamuri kufuga kana kuwarira, kubvuma kana kusabvuma, but chokwadi munenge machiziva, chokwadi munenge maita sei machiona handitika. Saka ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndikutaura kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire futi, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho. Aiwa, kufambira nyaya hatimire, tinoramba tichifambira nyaya handitika. And tisakanganwe gwenzi rephytomed, gwenzi ranetsa zvamanje manje handitika. Ndo gwenzi riri kuita sei riri kutora mari, ndo gwenzi riri kurapa, ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mudheni handitika. Ukaita musoro rinoshanda, ukaita mudumbu rinoshanda, ukaita musana rinoshanda, ukaita mafibros rinoshanda, kana uchitadza kurara rinoshanda. Zvese zvandataura izvi nezvimwewo zvirwere zvakawanda rinobatsira handitika. Even dumbu, ini dumbu rangu riri kutoserera padiki nepadiki, pandinozopedza kunwa tea yangu I think rinofunge rapera kupera chaiko. Ndochizotanga hangu kuendawo kujimu, but nendaona pekuita sei pekutangira handitika. Saka bata nhamba idzo dzakanzi koni kana dzakanzi fochi kana uri munyika yeSouth Africa, kana uri kuZimbabwe, bata nhamba idzo dzakanzi nyari idzo. Ndo vanhu vacho vanokwanisa kutoita sei kukuitirai mudhiginyira wacho iwowo handitika. Zvinhu zvenyu zvoita sei, zvinhu zvenyu zvoendeka handitika. Right, ndogara ndichitaura kuti munhu ngaarongeke, munhu ngaave munhu akarongeka. Kana une bhinda uko rako raunoita, if you have got a small business that you are running in South Africa, aiwaka, register your company. Register your company. It's now easy. All you need to do is to have your valued passport, and then wobata Owen, and womuudza kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, and anokupa a discount imwe kuti unonakirwa wega handitika. So bata Owen panhamba idzo dziri pasi idzo, wotaura kuti Owen ndikuda kuvhurirwawo bank account, ndikuda kuregisterwa company, anokuitira zvese kuvhurira FNB bank account handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvako zvoita legit, woshandawo usingatyi, woshandawo usingaita sei, usingavhunduke kana kutiza handitika. Right, rega tipinde munyaya yedu
yatiri kufambira zvamanje manje ndikuratidzei zviri kuitika zviri paground. Muzviite sei? Muzvionere mega, musazotaura kuti uyu anotaura nyaya dzekunyeba, uyu anotaura zvinhu zvaasingazivi. Aiwa, tinokupai nyaya dzine umbo mawani. Right, chikoro chandoda kukuratidzai zvamanje manje chiri paZhombe apa, chinonzi Ndabeni Primary School, chiri paZhombe. Ndo kuti muzvionere mega, muzvijaja mega kuti kana tichitonga, kana tiri kutonga tiri Zanu PF tiri kutonga chii, kana tiri opposition tiri kuita chii kuti zvinhu zviende kumberi, vana vedu, vazukuru vedu vachidzidza muchikoro chakadai icho chiripo paZhombe. Chikoro icho chichi vana vanotomukira vachiti vari kuenda kuchikoro vachinopinda munhu makadai umo. Tobva tataura kuti tine chairmanship yeSADC, 2030 vachange vachipo vachiitei kana zvinhu zvakamira zvakadai icho chikoro icho muri kumaona mapictures ayo. Muclassroom umu munodzidzirwa nevana, 2024. Tiri kuswera mhaisana nekutaura nezve artificial intelligence. Handifunge kuti kuZhombe uku vari kumbozviziva kuti kune chinhu chinonzi AI zvamanje manje. New curriculum yakauya, handifunge kana pane computer pachikoro apa. Kutaura chokwadi pamberi paMwari chaipo chaipo, I don't think kuti pane computer zvayo, kana kuti vana vanotomboziva kuti kune chinonzi computer vachidzidza muchinhu chakadai Ameno kuti munozvionawo sei uyezve munofungawo sei nazvo izvi kuti kune chikoro chakadai mugore ra2024 munyika yeZimbabwe. Zvimwe zvacho zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi, because isusu generation yedu, isusu ramangwana redu rakatoparara kudhara. Hatisina tarisiro, takutongotarisirawo kuti pamwe kuvanawo veduwo zvichachinjawo, zvichanakawo, vachazonakirwawo neupenyu. But for isusu handifunge kana tichiri netarisiro rekuti tichazoti wotanga kuita zvinhu, wotozotanga kugadzira upenyu. Aiwa, pasina. Zanu PF yakatibira, ende Zanu PF yakaita sei? Yauraya nyika to the last number. Ndozvatinenge tichitaura izvi. Right, panapa ndine video randinaro futi rabuda pamasvingo apa. Vanhu vari kudzingwa panze sembwa kunzi budai muende, vasina kwekuenda, vasina pekugara. But vari kutaura kuti varume vedu vaishanda panapa, tipei mari dzedu tiende zvedu, tosiyana nemi. But vari kuramba kupiwa, vari kusvika pakurumiswa nembwa. Vanhu ava vari kurumisa nembwa ava 2028 ndo vari kuda kuti vazovavhotera futi. Ivo vanhu vacho, ndogara ndichitaura nyaya, vanhu vacho vakapusawo futi. Vadzingwa sembwa ava towards elections vachanyengererwa futi, vopiwa tumastand tusiko, vopiwa matitle deeds asiko, vopamha futi kunovhotera futi vanhu vakambovabata senhapwa. Handizoti zvinenge zvichifamba sei kana zvichidaro, handitika. But rega tipinde muvidhio munzwire nyaya yacho mega, muzvinzwire nyaya yacho mega, muzvionere mega, musazotaura kuti uyu anenge ataura zvemusoro wake. Baba, isi tokupai nyaya, tokupakurirai nyaya sezvadziri, moita sei? Muzvionera mega, handitika. Tasiyana nevaya. Vanomati mablack boots, vanoyari vana mazimbwa akasvika pano rinoti kashama muromo kudai, iwe unotorohwa neana kuira pasi. Mazimbwa iwawo vane matiegasi, vana mazipfuti, ana mazibara mamwe akareba kudai, avanenge vachiti kana une angoramba kubuda mubato musvuta. Saka hatizi kuti mhosva yatakakanga sedei nokuti isitoda mari dzedu. Chitipai mari dzedu tibude, havadi. Ungangoenda usina mari unotanga sei? Nyange pamusha pacho unovaka nei? Nyange pokugara pacho unovaka nei? Masitendi acho avaitwa masitendi. Chitipai masitendi acho amakanyora pai pamari, pabepa remari, kuti kana usingadi hake imba unosainira stendi. Chitipai masitendi acho. Kanzuro yaramba yati mumaini hamuitwi zvamasitendi. Saka toindepi?
isu munota shungurudzi varume vedu vakashanda kubva 2009 varume havana kupuwa mari. Tikanzi ivai nemwoyo murefu mugere kusvika tawana mari dzenyu tozokupai mari dzenyu muzobuda. Amana gayai kuti kubva 2009 vanhu vachishanda 2009 vanhu vachishanda kusvika 2024 vasina kana kumbopiwa kana senti. Handizoziva kuti zvinhu zvacho zvichifamba sei, but nyaya yatiri kunzwa ndiyo iyi yavari kutsanangura. Amenoti unotochiinayo nyaya yakadaro iyoyo. Siya comment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. But kubva 2009 vanhu vachishanda vachingonzi itai mwoyo murefu, pane nyaya. Asi twawa surprise 2013 Great Zimbabwe yakazouya muno koyoita chikoro. Yaita chikoro Great Zimbabwe. Isu tikafungidzira kuti zvakanaka togarisana nevamwe vedu, tikambogarisana navo tongozoperegwa pana 2017 ndo pakautanga hondo dzokuti vanhu ngavabude muno. Vaiti toendepi tisina mari, budai mundi. Saka takangoramba tingogwisana kusvika pari nhasi. Asi chiri kuchinja hapana. Tashungurudzika. Iyezvi unonzi buda hauna kana senti. Unobuda uchindepi? Deva isu tachiti dzimba idzi homwe dziri kunzi ndedzeGreat Zimbabwe, handiti hatirambi. Isu chati achingochemera ndechekuti dei hurumende yanga yapindira tapuwa mari dzedu. Ike zvino zvinhu zvedu zvatakatenga ichigetsi maini ndo zviri kuurawa. Chero ndikabuda nhasi ndonotangana papi zvo zvaurawa sezvamuri kungoona ipapa. Hapasina kana chipenyu, zvinhu zvinongotogwa zvingokandiwa zvidini. Saka todini. Dambudziko rakazouya mushure mekuuya kwechikoro ichi. Vachitanga vakati lease agreement re5 years zvikanzi re10 years anongowedzera makore aya. Zvinoiko zvinopaipa chaiko yavafufa yekuti kubuda ngakubudiwe. Pachitanga kobudisiwa vanhu kwakatouya support, vana vakarohwa zvokurohwa zviya munochidzinganisiwa. Saka tatomboti kuda zvazorora, asi tikutoona kuti nyaya yacho haisi kumira. Isu chatachingochema ndechekuti toda mari dzedu. Ndifunga kuti kune ungambonakidza chero vacho vari kuuya vachitibuditsa vachitirova pavakanzi chiendai musina mari kuti vangainda here, havaindi. Saka tichida imari dzedu dzokuti tichiinda hedu. Vakangotipa mari dzedu kuseni, masikati tokwera tisipo pano kutotigarisa kudai kureva kuti takagarira mari dzedu. Vangotipa chero vakatipa na 8 10 past 8 tatobva isu pano. Nhumbi dzangu vodzikanda pashi vachinodzirashira kunana bhaumeni uko. Saka zvinonetsa. Zvonetsa. Handikwanisi kutaura zvakawanda nokuti vanhu vari kutidzvinyirira. Maitira vari kuita varongoti kana vakangosvika kudai vanotaka vabhajura madhovo vapinda votora zvinhu voisa mumota voenda nezvinhu izvozvo. Kuita sokuti tiri vanhu vakaita mhosva imwe isingamboiti, asi varivo vanotova nemhosva vanotova nemari dzedu. Imba ina handinei naye, ndoda ndingopuwa mari yangu. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega, ndo nyaya iri kuitika pamasvingo apa nditika paGreat Great Zimbabwe University. Hanzi vanhu ngavachibuda vaende vanotsvaga kwekugara ende vari kushandisirwa chisimba. But ivo vanhu vari kutaura kuti isusu takashanda, tine mari dzedu dziri panapa, chingotipaiwo mari yedu. Handitika vaishanda panonzi pamashava mines mawana. Nyaya dzacho dzinonzwisa tsitsi, dzinosvika pakurwadza chaipo wotoshaya kuti saka ramangwana redu richazenge rakaita sei kana tichisangana nemasituations akaita sei akadai so. Kwatiri kuenda chaiko ndekupi? Ndakuratidzai chikoro, ndakuratidzai zviri kuitika izvi, mazvionera mega. Zvakwauri iwewe kuti woramba uchitaura kuti pfe kana kuti wotsvaga shanduko kana kuti wotsvaga rimwewo bhinda uko rekuti sei rekuita. Handitika ndokudzira kuti panapa ndogara ndichitaura ndine maviews akapfuura eZBC, the national broadcaster, and then
panapa ndinokupai nyaya dzamusingambofa makanzwa paZBC handitika. Manje ndiri kudzoka futi ndichikupai mumwe mutakunanzva wemukomana Magaya, ndiye ari kutrenda zvamanje ndiye ari kupisa zvamanje ari kuexposwa on an international level, zvinhu zvinonyadzisa, zvinhu zvisina maturo zviri kuitika izvi handitika. So ndonyanga ndichingofamba naye zvamanje ndonyanga ndakubatirai. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotevera.